nde makare munhandare Orlando Stadium makare muri kusanyawa mutambo wenhabvu pakati penhenge peZimbabwe Warriors nenengi neNamibia. Vanidomo vazinzi maBrave Warriors ka vari kusangana imomo iyo mheno pakati paipa wakati iyo Namibia vacho havasi kuda vatsigiri munhandare kana kuti vanoda kuti vanzwa vakomana vemaWarriors kusemba vadziwa nendaya yekuti munenge musina vadzikiri, asi chinongodiwa chete Michael naakomana akwa kumberi ava nanenge vanakamabhiriadhi avo nanana uyo yatani Prince Dube nanana Oro Thompson. Mabhora ngamwe ekuwanda kana vakasanyara mbobo chaiyo unoita zvimwe asi usina hamwa chi mambure pakati paipi chinidiwa mapoints. Nangaraona kuti pamutambo yese yatiri tamba tenguwa ari mapoints maviri kunyosvaidza magobhora mambure ndeanediwa ndepaipa ndetaura kuti nechirungu so Nengrini some balls must fall like mangoes in summer in the net of Namibia so that we can qualify. Ndiri mukorekore zvangu chirungu ndoita zinongoredza nongotiwo go Warriors go chairman Mfurusa mukorekore weMash West asekuru Arodha.